kunze kwenyika tokutendai hanzi Wedzera pabusiness. Thank you. Business ranzoboosta ndine mufaro ndiri kufarisisa. Thank you. Thank you sister kuAustralia. Thank you. Murambe makadaro ende chiramba chikokunamatira izvi zveizviita nezvamukutiitira izvi. Marigonera Apa imonasi yangasitageza kumeso. Ndine mbovo. Apa tita isotayasogadzirwa. Choonekwa nani sitane mari muhomwe uye. Hata utombohodzera business. Maita bho. Zvinotendwa izvi. God bless you sister. Nokwana kakunyatsira chezo. Aiwa pana kutombosumuka apa. Wakwana pa 20 yana katombosumuka apa zvatowesika. Ndakanyatosumuka yeshe. Thank you. Ari kuAustralia. Ngozhinya ungabuda. Mwana wangu ari ngozhinya. Bye bye. Ndoba chaba school fees mpaka. Ari ngoseka hangu mira pa site baba. Aiwa, machaba site. God bless you. Sharp.